2026 production. Ndiani? Ndiye mbali watu kwa Giant Tagaris. Ndati ndiani? Ni Giant Tagaris. Ita mbali wako. Ita mbali wako. Ita mbali wako. Wajejere waka? Nankani? Ndiko na kubala kwa la chita. Ai waka. Iwono chimbomiraka. Iwono zoka kuti winter yatanga. Ndizvozvo. Saka kana usina unotongooneka nokusapfeka. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Kana chando chatanga. Munhu anofamba asina bhaji. Hana. Unenge usina. Unenge usina. Tani. Uriseko. Andribo. Akakasika kwa. Wayamba kanyo. Ndeka manu waka. Wayamba kanyo. Ndeka ngono. Ndeka manu. Kala sena na. Aiwa ndeka manu. Nyangala kangu kufika huko. Ndeka manu. Kangu kufika paponi. Ndeka manu. Nyangala paka kufika. Ufuna utiri kuti mkuru budu. Kusaka. Mana bana kamweka. Wakaona tani makanyero. Ndazviziva. Lewa kuna babwini. Anenga kutanga kumuka pakati pako na manu. Ndianotora. Andisi kutrasa iwewe. Ausadaro. Uriseko. Roundabout pakazoitwa sei? Roundabout pachinzo wakazoisa aiwa ndionoshandisa rodi. Aiwa wakaenda kune zuva. Aiwa ndionoshandisa rodi. Pane munhu akatondifundira akati wari kuunengeri kuna Willowville. Inini? Kuna Willowville? Ameno kugenora. Saka chinzo iri kuna Willowville. Kwandiwo kwenyako. Aiwa ndikati chinzo iri. Wakagara unengoda kuona mtu Bablas tumuri sei. Chinzo iri kuna Willowville here. Unogona kufamba neikoko uchienda kuGrenora. Question my answer. Aiwa. Chinzo iri kuna Willowville. Aiwa. Natsiri kuGrenora. Urimbogenda kuGrenora. Andina. Kanyema. Andina. Wanyema. Andina. Alright. Andina. Willowville hata? Andina kuenda kuna Willowville. Kana tazogara ngapatorwe batano. Papi futi. Pachimirirwa kuti Masvingo Road isvike kupi panapa. Asi chiri kumbotadzisa iyo Masvingo Road yacho kuti isvike pawewe. Mutauni pa post office chi. Nokuti ndakazoona umwe achiposta kazvikanzi gomba rapa ZBC richaiti. Kana kafanikago kanogona kuti road iyi yatinonoke nokuti nguva yayasvika apo. yakuda kukurumidza ndo zvinotaurwa kana ntsogorero wadziko. Road iyo inotogona kutotangirwa kane mabvuku mabvuku interchange. Anditi izvozvi paroundabout yeHarare naMasasa road vakatovhara. Vari kuvhara kakuitira kuti vagadzire chi roundabout iya zvakanaka. Saka chii chiri kutadzisa road iyi kuti isvike mutown. Patora nguva. Patora katime kakatireba nguva apa. Wadi kubata honorable minister. Felix Mona. Ubvunze kuti chii chiri kuitika. Yachedwa. Pakapera iyoyo manje Willowville. Unoziva kunyanya paya pana Glen Eagles na anonzani Martin Chiko. Glen Eagles. Ndiye. Glen Eagles anditika. Pana Red Drive ka. Pana Red Drive. Na Highfield. Anditika. Tichibva ipapo takupinda muna Glen Eagles. Anditika. Pane filling station iripo station yapo. Pane imwe road ipapo pakachereka. Apa chaiti. Uku ndikwa meya. Njira dzose dziratengiwa naBoma. I'm not sure kuti ndiani ari responsible asi road iyoyo inoda agitation. Ndizvozvo. Road dzeuku. Road dzekumadokero uku. Paya pakanjenga mvura paya. Highfield road na Red Drive. Usati wasvika pana Red Drive. Muna Highfield road. Right. Ndakaona pachicherwa nezuro. Saka wada kuramba kuti. Ndakaona pachicherwa nezuro. Iwe. Ndakaona pachicherwa nezuro. Masocha. Uri kuona uri pamashops kawa motor force urubva namasocha mapolisi uri kuenda panonzi paipa next to shopping center kwa ukakara kule una masocha antika Parktown pane road iri kubva kutown anditika iri kubva kuna Simon Mazorodzi iri kupinda nepaParktown ichidarika paParktown wiri yes. Nezuro ndakaona panga pane rori yairatidza kuti iministry asi vashandi vanga vari papo aigona kusvika ma30
vangu vachivhara gomba 1 ndaona kanyema vaisatara ere kuti dhaka vaisatara ndakavataura mawandisa pagomba 1 itai kuchiita semamwe makomba wantu angakwera ari anyinji kanyema pagomba 1 achiko munakwache kubwera ta matiti muruda vanhu vangani ndakati ndikuverenga exactly kagomba rakaita munhu 1 ari gomba rakaita 1 aiwa 1 pagomba ndizvozvo good news ZBC TV yes iri kuunza World Cup all the way from iri kutambirwa kako America Mexico na initwa yani kanyemba ndadziko rachitatu ndirachi Canada na Canada so ZBC TV ayo but iwe uri journalist basa rako nderechi kana usingazivi information basa rako ndere journalist ini chandingokumbira minister kandi choti vanhu vari kuita basa rekuvhara Parktown ngavasawenda vakawanda pagomba chi ndizvozvo ivo vanenge vana EP here vanofanira kunge vana EP Froman unai kuti kana Froman aripo please munhu gomba rake kuitira mushando pakakura 30 vanhu 30 pagomba 1 apo unotanga vara wakankodo baba ipedza iwe ndinonikanganisa iwe uri munhu mukuru ndinoda kupa task fondera Eva Joy right kana Mr. Jani Mtamtaza manje vanodaira 40 zvakaitika iwe Barcelona yakarohwaka Chelsea inonzi Man City yakarohwa yakatadza kupinda mumafinals Arsenal yakapinda mumafinals vanotadza kudaira but unoziva kuti zvinorwadza sei kurwera mufinals zviri nani kubudiswa magroup stages iwe munenge makatarisira number 2 munenge makatarisira ndaifunga kuti pamwe chief executive officer vadaire foni yangu vadaira vakadaira even pamessages akanyemba muresiro Philip na Bosch muriko ndinekuona kanyemba bye bye